Amuka sei muri yeZimbabwe. I hope muri right kumatima nenyika kwamuri ikoko. Muzokora nhasi tine nyaya mbiri dzatina. Baba makandigura kunorera. Tete ndakabayiwa panyamanete kufunga kuti ko Mwari anombotipireiko vabereki vane mwoyo yakaomarara kudaro. Ndiri mukomana wekupedzisira mumhuri. Takabarwa tiri vatatu. Kukura kwedu takakura kumusha kwedu kumasvingo kunonzi kwagura jena. Tete baba vaishanda muHarare asi vakazotransferiwa ndobva vaenda kunotanga kushanda kuPlumtree. Isusu takambosara kwegore tichipedzisa chikoro since pakanga pari pakati pegore. Amai nababa vakabva vatenga musha kuPlumtree ikoko ndokutanga kuita zveikoko. Gore rakapera ndobva vauya kuChristmas tikafara ndobva vati zvoni takanga takuenda kunodzidza kuPlumtree takutonogara kuPlumtree. Pakatanga gore takabva tatanga kudzidzawo kuPlumtree kusvika tapedza form 6 yedu ndokubva ndaenda hangu kuenda kuYunivhesiti. Takasvika pakukura munzvimbo yataive takakomberedzwa nemakalanga asi isusu tiri mavhitori akazara. Baba vakazosiya basa vakuda kuita zvekupfuya mombe. Pamba pakatanga kucha mombe zhinji dzichinotengeswa kumabhucha. Baba vangu vakava munhu ane mari munharaunda umo. Mukoma wangu firstborn akazorora. Kumba kwedu tingori vakomana chete. Mukoma wakati varoora kudaro, baba vaive vatudza kuti ukadana nemusikana wako usaita bonde naye uye unofanira kuuya naye ari mhandara yakazara. Isu patakazviudzwa zvakangofungwa kuti baba vanoda kuti tinge tiri vanhu vari pure, timaintaine innocence yedu. Asi ndakazoshamisika ndakunzwa kuti baba ndio vakazotanga varara namai guru mukoma asati. Inini ndakazviudza kuti handaizoita mashure akadai. Mukoma wangu wepiri ndokuroora zvakare, baba vakarara namai guru. Baba ndio vaivhura mhandara, ndio vaitanga kurara nemadzimai amadzikoma. Kati ndakuYunivhesiti ndakadana nemusikana wangu. Munongozivawo zvekuvhasiti munotoita baba namai muri kuchikoro vabereki vasingazivi. Ndakati ndapedza vhasiti ndakawana basa kuBulawayo mutown ndikatanga kugara zvangu kuMuketa 7 nemusikana hatina kusiyana. Ndakasvika pakuroora ende ndakameka sure kuti aite pamberi ndisingadi kuti baba vangu vamubate. Ndaroora kudaro ndakazoenda naye achinopururudzirwa. Vakuda kuti varara naye ndakavaudza kuti haasi mhandara ane pamberi. Baba vakabvira nehasha tete vakati unoda kundikanganisira zvinhu zvangu iwe. Ini handina kuziva kuti zviini zvipi zvavaitaura. Ndakadzokera muBulawayo nemukadzi wangu tisingataudzani nababa tikatogara kwechinguva kusvika mwana azvarwa. Pakazvarwa mwana amai ndopo vakazofona vakati baba vati uyai nemwana vanoda kumuona. Ndakasunga mabhegi kuti tiende kumusha ndichifara kuti vabereki vangu vandiregerera. Asi tichisvika tichiri kugeti baba vakabva vati mira ikoko. Vakauya vakatora mwana vakati nditeverei makadungamidzana kumashure kwangu. Vaiti ivo pamberi amai kumashure ini ndichitevera mudzimai wangu ari kokupedzisira. Baba vakasvika padoo remudining vakaisa mwana wangu vakamuchinjika padoo. Amai vakanopfugama vari padivi pedoo vachirova gusvu vakanyarara. Baba vakapinda vakajamba mwana vachipinda mumba ndokucharika zvakare vachibuda. Ipapo mwana wangu akagwinya ndiye tasa achipfuparopa. Tete ndakarwadzwa asi ivo vakati mwana haaswe pano muroora akaura. Handina kuzvitenda ini mwana aive wangu nekuti ini ndini ndakabvisa mai wangu mumhandara. Vakoma vangu vakati dai wakateerera baba usina kurasikirwa nemwana unoti isu takaposa. Tete handina kugara pamba apa. Mwana wangu achipedza kuvigwa ndakatora mukadzi wangu ndikauya kuno kuBulawayo kwandinogara. Baba vari kuti ivo vakasarara nemudzimai wangu ndife ndakabata mwana mumaoko kuti mudzimai wako anofa pakunopona mwana. Tete ndaomerwa ini handidi hangu kuti baba varare nemudzimai wangu. Ko ivo chavanoti usada kundikanganisira zvinhu zvangu zvimbori zvii? Amai ndakavabvunza vakati havasati vaakuda kufa. Vakoma vangu vanonditi chingoita mainini varare nababa kuti zvipere nekuti hondo yacho haigoni. Vakoma vangu vese vanogara pamusha nababa vachiona zvemombe dzinopfuwa nababa. Pamusha pedu pane mombe dzinopfuura 300 tete. Baba ndiwo mupfumi panharaunda yatiri. Ndinodawo help kuti ndibate mwana uye kuti mudzimai wangu asawana chaanowana mumusha medu. Very sad story nekuti vabereki vedu dzimwe nguva vanobata mishonga yavanobata then inosvika pakuaffecta isusu sevana. It's a very sad story. Handiziviwo kuti zvingaitwa sei nekuti nyaya inoratidza kuti hapana kuchena. Handisi kuvachenesa baba. Hanzi mwana akangojambiwa padoo mwana ndobva afa. Ivo vanhu vauye nemwana kuti mwana azoona sekuru mwana ndobva ajambiwa. Sekuru vakati the reason why mwana afa
is because mwana aswe pano aswe musha muno hakuna zvakadaro. Ndoziva kuti kupinda muti kune makalanga ende vanoita culture yekuti muroora anorara natezvara. That is in the olden days. But if I'm wrong, please correct me. In the olden days, vanhu vanenge vari cultural vaya ndozvavanoita. Asi ndoziva kuti we have grown, we have evolved. People are civil. Vakatambira Jesus son personal savior wake wavo. Saka zvimwe zvacho zvaitwa nevanhu vedu vakudhara, we don't do it anymore. Even us vanobva wherever we come from, even vanobva kuHarare, even vanobva kuMasvingo, even vanobva, we used to have zvimwe zvinhu zvaitwa kudhara asi zvatisachaita. Asi izvi zviri kuratidza kuti baba vakasvika munzvimbo, vakasvika vakaadopta culture yaitwa nevanhu kare. Asi iyo manje pane kakufa nekuthreatena kuti mwana wako haufi wakabata mwana kana ndisina kurara nemuroora. Saka pane mushonga uripo. I don't have to explain anything because muri kutozvionera kuti pane mishonga iripo yakawanda. Saka voitawo sei mukoma apa inini I think it's longuwaka to cut ties with people like that. Ndozvitori right kamwe kautoxic kana vabereki vedu yo mukoma imimi when you are trying to figure this whole thing out, just cut ties. They are your parents, kana kuti havana chikafu unovatumira, but just distance yourself. To distance chai. Do you know what I spent more than 15 years without talking to my father? More than 15 years. Ndakazoenda kubulawayo kunovaona, I was crying and all. I think ndakafilma video yachona. If you are interested to watch it, I don't want you guys to watch it because I was crying and all. Ndakaenda ikoko, Mwari ngatibatsire. I think to keep your distance, it's the best thing that you can ever do while you're trying to figure out what waiter say. Hey guys, mukoma pane vakambosangana zvakadai kana kuri kuti makambozvinzwawo. Chibangaitawo sei way. How can we help him? Inini ndinoza, I know what I'm saying. Inini personally, I would cut ties with people like this. Vanhu vano mwana wangu afa. Zviri strange anga asingagwari. Sekuru vanoza zvavakaita vakatosacrifice mwana. Ngatipinde hedu munyaya yedu yechipiri ndiyo yandiri kutsvaka panapa. Makadi chete ndauya ndiri kutsvaka help. Ini ndiri musikana nemakore 26. Nyaya yangu yakadai ndakura ndichigara nastep mom vangu nadadhi vangu. Mama vangu havana kumboya kuzogara nababa nekuti amai vangu vaive vanyepero nababa kuti havana mudzimai ndiko kubata pamberi pangu kwavakaita. Amai vakandizvara vakagara neni kwe2 years kundiendesa kwababa vangu. Step mom vangu vaivewo nevana vavo vatatu. Mumwe wachona wetatu takaenzana tete pamakore. Takangosiyana ne2 months. Ini ndichikura handina kuziva kuti havasi amai vangu nekuti taingonzi twins. Ende uchiri mudiki hapana chaunenge uchiona, unenge uchingoti zvakaringana. Takati takura tave form 4, takanyora O level yedu tete, asi ini ndakapasa. Umwe wangu ndichamuti Tanaka, haana kubuda zvakanaka tete. Aive ne3 subjects. Saka mama vakati since muri twins vachireva ini, vakati ndinoda kuti umbomira kuenda ku11 Tanaka ambodzokorodza form 4. Ndakagara gore rese tete pamba. Tanaka akanyora zvakare O level akafoira. Baba vakazonditsvakira nzvimbo yekuti ndiende A level. Mushure mekunge vanetsana namama vachiti ndigare zvakare rimwe gore ndimirire Tanaka since tiri twins. Ndakatsvakirwa nzvimbo, mama vakati ndisaenda kuboarding. Baba vakazonditsvakirawo pacollege iri kwaMachipisa, ndikaenda kuschool tete. Asi ndipo pandakatanga kufunga kuti amai sei vachidaro nekuti vaive vasachandifarire sezvavaimboita. Ndakazoudzwa nababa vangu kuti amai vari kuSouth Africa. Ndakava nekubatikana tete kuti sei amai vangu. Good morning Zimbabwe, mamuka sei? Isusu tamuka ide zvakanaka. Vasingawe kuzondiona. Ndakanyora A level yangu tete ndokubva ndapasa ndikabuda ne13 points. Hande pakuchiti ndiende kuuniversity pakatora korema tete. Ndakaapply ndikaona nzvimbo paUZ. Asi musi wandakaenda kuchikoro ndakachema nekuti ndakanga ndisina zvese zvandaifanira kuva ndichienda nazvo. Nekuti vabereki vangu hava afford, asi kuti mama vakanga vasina kunditengera. Ndakaenda kuchikoro ndikanogara hangu pacampus ndokubva ndaudza baba pafoni, ndokubva baba vazondivigira
zvinhu zvaidiwa. Tete ndakaudza baba kuti kana vachitaura nabiological mama vangu vandipewo nhamba dzavo nditaure navo. Baba vakandipa ndokubva ndatanga kutaura namama vangu. Ndipo pavakandiudza kuti ndaiedza kuda kutaura newe kakawanda, asi ndaiti ndikafonera stepmother vako totaura zvakanaka tichiseka, ndozoona baba vako vofona vachipopota kuti wafonerei uchituka mukadzi wangu, haunyari kutuka munhu anokuchengetera mwana wako. Saka ndakazorega hangu kufona ndichiti kana wakura ndinozoita free newe. Ndaisada kukanganisa pekugara. Ndakarwadzwa tete kuti stepmother vangu havana one day ravaitaura kuti mama vako vanombofona. Vaingotaura kuti amai vako ipfambe nomwa mapiritsi usaita sawo. Tete ndakatanga hangu kutaura namai vangu chiwande, asi handina kuchinja unhu hwangu kuna stepmother vangu. Ndakaenda kuuniversity dzamara ndagraduate last year. Tanaka zvakaramba zve-A-level akazoita ke course yemaoko. So musi wegraduation yangu stepmother vangu vakamboda kuramba kuenda neni vachiti mbiri wavo hausi kunzwa mushe, asi baba vakati hazviiti kuti musaenda. Takazoenda hedu navo asi vaisada. Tanaka akasara kumba. Tichidzoka tete ndakasvika pamba handina kuziva kuti Tanaka namomo vandiitirawo surprise party yegraduation. Ndakafara, asi dad vakati ivo vainge varonga kuita mangwana since yaive Saturday, asi momo vakati ngaitoitwa nhasi, ndatogadzira kare. Paive nedheko yekuti I was happy handikunyeperei. Pati yakatanga pahigh table yandainge ndiri, paive nejusi rangu chete randaimwa ndichiteerera maspeech hangu. Zvaive zvine kachirombo mukati, asi handina kuziva kuti tete ndarongerwa dende. Hapana kwandichaenda neupenyu hwangu. Pati yakapera. After a week ndakatanga kurwara nomudubo. Baba vakandiendesa kuchipatara ndikaonekwa kuti handina anything, mari dzavo dzose akanga ari negative. Ndakatanga kupera kubva last year tete. Nawo ndaonda zvekuti nyama yanamira pamabhonzo. Baba vakazosugesta kuti tiende kuscan. Takaenda kuscan. Makanga muine growth uye chinhu ichi chiri kukura ndicho chinotora chikafu chichiita kuti nditi kunge ndiri anemic. Uye stepmother vangu vakati pamwe vanhu vekumusha kwamai vangu vakandiroya. Patakafamba pekutanga takabata mai vangu nyakutumbira kuti ndiyo vakandiroya, asi tete ina baba zvakatirambira. Takazoenda kune imwe n'anga yakati uyai nastepmother vake, asi vakaramba. Vakatemamu vangu vari kunzi ndivo vakandiisira mushonga mudrink. Saka n'anga iyi yakati uyai navo, vakareura zvinopera, asi stepmamu vakati ndiripei mandipuma uroyi. Akatomhangara nyaya yacho kumapurisa. Isu mutemo wenyika yatinogara unoti hakuna uroyi. Madhokota vazama kundipa mushonga wekuti chigrowth ichi chipere, asi nkaona chiremba oti izvi zvakuda chivanhu ka anenge aona kuti pakaipa. Ndiyo nyaya yangu tete. Ndakanotora degree asi ndiri kufa hangu ndisina kurishandisa. Anyway, my stepmother. Let's gather here, my stepmother. Dambudziko redu chaizvo riri pai. Ndogara ndichitaura kuti kubudirira kwemwana uyu, kubudirira kwestepdaughter yako, kubudirira kwako. Ukabata mwana zvakanaka, chero iye asingakufariri. Handiti hani munoziva kuti vana vanenge vachikura vanenge vasingakufariri. Tongoti iye haasi kukufarira, asi ukaplaya part yako as a stepmother. Ukaplaya part yako, one day kana kura acharangarira kuti ndina mai vangu. Kana because until we grow out tinomacho. Kana nyasomacho anozofunga kuti stepmother vangu ndo vakandikurisa ende vakandigonera. Tinoshuwira zvakashata kuvana vevarume vedu. Vana vanozivei? Ndizozati mamudi chirungu. Pane video yandakambo-uploada pane I used to film my podcast. Saka pane video yandakaitaura navamwe mama vechikuru. Kana if you are interested, ndogona kuiposta munongondiudza, but ndechirungu. Hani makati hamudi chirungu. Talking about blended families. Kuti blended families, my dynamics are blended families. And inini I come from a blended family. Cool. I come from a stepmother. Ndakataura nyaya yangu pa video hii. Ndikavaudza kuti hapana kumira zvakanaka. Kutongoti uchigara nemunhu so munhu asingakudi achikushuwira zvakashata. Ugoshaya kuti chii. You understand me? Munhu asingakudi zvachose. Munhu achishereketa. Handizivi kuti dambudziko riri pai. Inini as a child, I just see you as my mom. And munoziva kuti kana stepmother vangu vaiti kana vakafa kachachaonera tosara baba vangu ndo biological wamai vangu kapa. Ndechitoti ngadai mama vadzoka.
handiti because vane maresponsibilities avanotoita samama ndisingakwanisi kuita inini ende unoshusha kuti maitwa sevanei because mama ndiyo muridzi wemba. You understand me? Inini as a child I've never had a problem with my stepmother. My stepmother iwe samai pambapa ndiwe munhu mukuru. Why don't you behave semunhu mukuru? Imagine zvaunenge waitira mwana uyu zvichiitirwa mwana wako because nobody lives forever. I want you to know if you're a stepmom and you're watching this, you don't live forever. Mwana washe muranda kumwe. One day mwana wako achamukawo ari stepdaughter. You understand me? Chero mukasafa kwachanoroorwa achaita stepdaughter. Munoziva kuti kuroorwa kwako kunoita kunge muranda. Vasvika kwako avatombozivi kuti uri princess. Vanokuvhiringidza vana vamweni. Ngatidzidzei kuitira vanhu zvakanaka. Bhaibheri ungotaura. Bhaibheri ndo manual yedu inongotaura kuti do unto others what you want them to do unto you. Ende kana mwana akauya munoziva here kuti ndipose pandinosiyiwa mwana nemumwe munhu ndeichitoziva kuti ndini munhu mukuru pamba panapa. Saka inini mai ava vari kutotrasta kuti kumba kune munhu mukuru akakwana wandasiyira mwana iwe behave sebenza. My stepmother denga muchari gugula. Learn to treat vana vevarume venyu zvakanaka. Mwana kana achienda kuchikoro anenge aziva pane time yandaida graph book every day ndaidzika kuti kodiwa graph book what all right. Kwete kuti havana mari kodiwa graph book what all right. Kodiwa graph book what all right. Uchikoro uchivhirikidzwa nematicha ekuZimbabwe futi zvaanoita anokurova iwe kutaza kuti ndiwe unoshanda. Apa utoshandi. Why are you even beating me kuti handina graph book? Imi munhu achiramba negraph book kuti ufoire. Asi ndikukuudzai kuti kudenga kuna Mwari. Handiti? Kudenga kuna Mwari. Ndo vapera nyaya dzedu dzanhasi. Ndine imwe nyaya ndoda kuti nditaure nemi guys, nyaya yamai veku makavaona mai veku bishop, but I think let me just make it a separate video dzite two. Nhasi tichataura nyaya yamai veku makavaona here vakaposta video yavo vachidhenzera boyfriend yavo vakashama. Saka kuti timbotaura nyaya yemumbondiudzawo kuti ni munofunga chii. Regai ndikati apa tidzoke.